Chichibitika pa 900. Akaita dambudziko rokuti mudzimai wavo saka vaingobudawo vachiti ndiri kuenda kunoshava sababa tinobva kubhoira kwavaenda kunoshavira kwachiyadzwa vaigona kuti kana 2 weeks kana 1 year and a half vachidzoka saka pakazoti mwedzi wapfuura vakadzoka vabuda vadzoka ndobva ndaona kuti munhu madzokera aita kunge akangouna ndikati saka ndakati kuneta vachingoita kunga munhu ari kupera simba kunga zvakadini amene saka vakazoti vapedza 2 days ndone zvinhu zviya zviri kutoenderera mberi ndovabvunza chii naye vashomba handiti une hana here ndikuudze zvandakadini zvandakaita saka hana yangu yakatorova nchiti izvo kunonzi kwachiyadzwa vanhu vanourayana vachida kutorerana matombo ndozvaakaita kuti ini ndakaenda kunoba mamhiri pagutu apo ndakaba mombe saka nefunga ndozvaakundidai wakaba mombe ndakaba mombe ndikatengesa ndomari yandakauya nayo zvakanaka pamba pawakaba unobaziva here handei usaudza hanzvadzi yacho hanzvadzi yake ndoiyi vangosara vari vairumba mavo handei ndobva tabuda ndobva taenda takanosvika pamba pababa tauyawo pano ndo zviri kuita murume wangu akati akatora mombe pano baba vakaramba kuramba zvekupenga kubata demo chaiyo ndobva tatiza ndobva tabva ndobva ndadzoka tichidzoka pamba ndega ndigadzirire umwe wangu chikafu sevanhu tabuda kuseni tikaenda takazodzoka pamba zuva rodoka kugadzira chikafu kuda kumupa chikafu akutofura kunga mombe akutotanga kutoborera kuchataura hapasisina ngaindifonera hanzvadzi yacho kuti manyai kune izvo zvitete kunze kwakuchangoti kusviba vakaroorwawo muvhileji imomo vauya tete vayandoatsanangurira ndo zvakataura hanzvadzi yenyu izvi asi taenda chiti chimbomira kuudza hanzvadzi yangu ndo zvandanosangana nazvo kwataenda kwababa ivavo tete kuti hazvichanetsi muroora mangwana tomuka tichidini tichienda timboita pacheli takamuka futi kuseni ndobva tadzoka futi kwababavo takanosvika iko kwavari kupenga kuti ini handina kubirwa mombe saka todini ndobva wakaba zveshuwa here pana pakati uchataurana niye munhu ava kungoita zvaari kuita izvozvizvi hino todii tete mukadzi wavo ndiye akazonzwisisa wababavo wataiwazve naye baba ichinzwirai vanhu tsitsi kana muri kutaurirana modi mutaurirana tarisai maone zvaakuita chii zvaakuita munhu ndo zvavakaita baba ivava vakanga uri musi wa20 usiku isi takangozonzwa mombe dzakudini dzakufamba panze tikati mombe dzakufamba panze sei nekuti mombe dzakutofudzwa kwedu ndokubira panze manje ini nomudzimai nekuti asaone mombe dzedu zepanze dzapasa ndokutinha mombe dzetinda kudanga mombe dzedu isu dzakanga dzasara pavo inhatu chete idzo 5 dzose ndokuona madhonza 2 hapana ndikati ngatindesaidzi mudanga pamwe kudanda atanga kubuda akadini akaenda kure totozivisawo vari panext kuti ndo zvinhu zvaitika pano vakutobudawo panze kuya kuzobetserana nesu ndokuvharira dziya mudanga ndokutarisa dziyaone mombe hapana plus tichibuda panze kachienda kudangaka takaona kuti uku hakusi kubuda kwemombe dzabuda dzoga mombe dzavhurwa idzi nekuti mazariro anovharira mombe aya kana dziri mombe dzapazaka anogona kufunika kana kuita mama zvinoratidza kuti mombe dzangu hadzina kubuda dzoga saka ndobva tataurira nemanext door ndobva vauya tichitenderera tichizivisawo sabhuku ndobva saka tashandisa light manje ndokunyatsokuona kuti mombe dzadi dzafamba nezhira iyo dzichiinda dzakadai tichiramba chitevedza rodhi iyaya ndokuzoona neshoka dzevanhu dzanga dziripo padhuze tichitenderera kusvika kwaidzi ndokuzotiresa manje tichitenderera tichiinda tarisa mombe dziyadzi kusvika tisingachaoni tsoka dzemombe dziyadzi ndedzevanhu vanhu vakati amombe dzikati kubiwa apa zvakamboitika futi patova ne 3 years
pane mombe dzavatete dzakanga dziripo, imwe yacho ikabiwa tikaishaya. Saka ndobva asabvunga ati achinda amudesa ripoti kumapurisa kuti mashaya mombe, ndokundesa ripoti kumapurisa. Saka mukukurukura nhau nevanhu muchitaura ka munozoziviswawo nevamwe kuti kune vamwe vanhu vandoziva ene, nokuti kana mukabirwa zvinhu zvakaita sezvizvi munogona kudini kuinda kwavari. Tikati tikati titeichi nhamba dzavo, ndokupawa nhamba dzasekuru, ndobva tataura navo pafoni tikati sekuru takashayawo zvinhu zvedu kuno katinambotaura kuti mombe. Vakataura kuti chii, ndobva tati imombe. Ndobva vati uyai nendove yemombe kuno, kutora mombe yendove iya ndokwira bhasi ndokuuya kuno. Ndaizviziva kuti hanzvadzi yangu imbavha, nekuti mukukura takaberekwa vamwe vedu 2 vakashaya tasara tiri 2. Aifembera chero mubuyenzi akauya pamba, aitofembera mubhegi kuti pane mari ndepari, chero kuna mama aitorota, aitobira chero ana mama nababa vari wapenyu. Zvokuti muroora wangu paakandifonera, pfungwa dzangu dzakangomhanyira kungofunga ikoko kuti asi pane zvaakaita here, asi pane zviri kuitika, regai ndimhanye ndinoona sezvo tasara tiri vaviri. Ndakasvika ikoko ndobva ndavaona, havana kukwanisa kutaura kusvika pari nhasi. Muroora ndiye akandiudza, pandati muroora apa zvotochiita tete hanzvadzi yenyu akaba mombe. Paakaba mombe takamboenda tisingade kukuudzai, asi ndaona kuti zvandiremera sezvo ndiri ndega imimi musipo, ndati chiregai ndiudze imimi weukama, mangwana munozonzwa nezvisiri izvo. Muroora ndobva andudza pandati anga tichirara kuicheni, ndopavakachena bhatamuka bhataenda kumba kwababa. Tasvika ikoko baba havana kutitambira zvakanaka. Inina muroora wangu uyu akazotondiudza kuti takambouya mushure mekunge tasvika ipapo tisina kutambirwa zvakanaka, vachipenga vachipopota. Muroora wangu ndopakanditi tete takambouya futi, hatina kuti kutambirwa zvakanaka sezviripo, asi mukadzi wavo ndiye akazotinzwirawo tsitsi, akatiitira nyasha. Akati chokwadi mombe dzedu takadzishaya, chiregai nditaure nawo tione kuti tingadii. Ndopa madzimai avo ndopa wakataura nemurume wavo, kubva aita kakunzwisisa, vati inini kuti ndibve panapa handitorina kana mari yebhazi, isusuwo zvinhu zvacho zvakatotoomerawo kwenyu. Ndipo ndakataura neamai guru, ndafonerawo murume wangu kuti atibatsire mari yekuti tivatakure tiuye kuno. Vakati zveshuwa mombe dzangu, wakazodaira baba, wakati zveshuwa mombe dzangu ndakadzishaya, ndine pandakaenda, asi kuti ndibve panapa inini handina mari yekuti tiende kwachona kumikwa zvakaitwa. Ndobva tatsvaga mari nini murooro wangu nemurume wangu, bva tibatsira kubva tauya panapa patiri nhasi. Kuti nichendodaka imombe dzangu kana mari inokwana kuti ndise mombe dzangu mudanga, nekuti kozone mamiri azvaitawo ndo zvinhu zvaitondirararamisa. Saka pasina mombe dzangu kana neniwo sekuru ndinovatendawo zvikuru, nokuti ndo vakanitaura kuti mombe dzako ndokupa mazuva, munhu wakaita zvinhu izvi unouya, kana akasauya pokumba kwako unofa. Ndikati sekuru izvozvo ndozvendinoda, zvokumapurisa ndakaungesa ripoti semunhu ashaya chinhu muchinhu, ndinesa ripoti, asi ini ndoda kuti zvinhu zvangu zvidzoke. Kana kuri kufa ini handisi ndamuuraya. Ini ndakagadzira kuti uyapo awane munhu akaba mombe dzake, kwa ndakamupa muti, ndakaita zvandakaita kuti mbavha iwanike yakaba mombe dzake, kwati kuuya kwaita nevanhu vakamubira, kureva kuti kana munhu akamubira afanira kuti adzoserewo mombe dzake, kana asina handikoni kuti nditi ngatiregerere munhu asi kuti munhu anoba chinhu akangofa munhu anouraya. Munhu akakubira mombe anenge atouraya munhu, kwauti ni munhu anenge achiba enini kana akanga atadza kubhadhara ndoti ngaafe, nekuti ari kuuraya nyika. Takatenga chikafu pakangosvika tikatoti zvaita nenzara inokatomhanya kuti unotengawo chikafu. Handiziva hangu kana paine pamwe pavakaisa, nekuti vaiti vaive neshamwari yavo, saka vanogona kunge vakatengesa vakashiyana. Shamwari yavo yacho nhamba dzake ndaive nadzo mufoni yavakarasa ivo vakurwara seizvozvi, ndaive nadzo ndikafona kumba kwacho, ndobva zvanzi shamwari yanhingi wakatsikwa nemota akafa.
Saka izvozvi ndiri panguva yakaoma yekuti saka ndoita sei? Dai zvaibvira sekuru nababa wakabirwawo nehanzvadzi yangu mangovati zvipere tozotaurirana towana matsvagira tingaite mari nditokudzoserana mungotinzwisisa nekuti zvanyanya vanogona kungofuma wakaoma zviri nani tongotaurirana tonzwisisana. Sekuru anobvosiyara unongochuna ngoti angorwadziwa chete chakadaro hafi asi marwadziro achonaka munhu anenge ane nguva nekuti kudya chaiko kuri kutonetsa. Ndinovabatsira murume wangu ndinomuudza asi ichi chatove chikumbiro tinogona kuzoaengeta wangu asi apa ndikutongokumbirawo apa tasara tingori vaviri tu takangodai amai hatina baba hatina saka muri kungoona tangouya takadai vamwewo anenge akuzivawo hanzvadzi yangu kuti kuba uku kwakaipa haazombozviiti futi. Ndakatombobvunzawo kuti imi pazvinhu zvayasiba achiya nazvo hapana here kana dzimwe mombe dziripo padanga penyu dzokuti toonesana pamombe dziripo ndopuwa mombe dzenyu chero dzisiridzo dzangu hapana kana danga remombe munhu waMwari hapana handidi kunyepa handina mwana wangu first born ari kutopinzwa chikoro nehanzvadzi yangu handina kana chii tinotsvaga tichizoona ndatongokungirawo zvangu ini sehanzvadzi yacho kuti dai wanga watinzwirawo tsitsi wakamuita zvokuti aite right okwanisa opanana mazuva ekuti atsvage mari yachona uye abhadhari mombe yake kune waakabira wacho tozoonawo kuti zvakamira sei. Sekuru haini sekuru ndichikumbiro changu ndechekuti sekuruka roonorai munhu uyu akwanise kutaura tinge tichitaura naiye akapara mhosva vandipei kuti ndivauroro nekuti iwewe ndakakubatsira kuti usina mari ungabirwa kupedzako ipapo kuti kana vakanga vabhadhara iwe unokwanisa kuti vanga vabhadhara iri kuti ndiunono saka ipapo vanongozvinzwawo nokuti ivo ndio vane dambudziko raitisa kuti tisvike kuno saka imi munofanira kupindura zvotaurwa nasekuru. Imini sekuru mukuda kupiwa mari yekuronora ndeidawo mombe inotsika hongu kana mari yotenga mombe nokuti pandakamugadzira kinga asina chungu kuti akanga arwadziwa wena mugadzira ndakugadzira kana vanhu achinge vazouya vanozondipa mari yangu vanozondipawo mari yemombe ndakutokumbirawo apa patorina chiripo zvinhu zvese inini ndindatosarawo hanzvadzi yachitongori 2 kudai ndakutongokumbirawo sekuru kuti kana mamuronora iyeyu akuziva anoenda kunotsvaga mari yacho yese nemombe yeawa ndomubatsirawo oyo achibhadhara ndicho chikumbiro changu chandinacho sehanzvadzi yake ndinomubatsira wako iwewe kuti tezvaro wako akaba mombe dzevanhu chakabombe dzevanhu kuti aone kudiwa mombe ukudiwa mombe dzakaba kuri kudiwa mombe kuti inzimuronore kuti mbavha iregererwe murume wangu ndinonotaura naye sekuru ndinonomufonera tonotaurira nawo yakutotambudzika tototambudza toda kuatodzea nekuda kwehanzvadzi yangu mabasa aita mabasa ake handisi kuzviramba kuti munhu timusunungure asina kunzwa kurwadziwa kuda zvinhu zvakadaro ndosaka inini sekuru ndakamira sehanzvadzi yake ndiri kukumbirawo kuti momuronora totaurirana tozodzoka tichibhadhara munhu aaraiti atoudza kuti wazukuru ndakuronora
kusvika mazuva akati munouya nemombe 3 pano patiri pano tinodzoka inini ndina hanzvadzi yacho panapa againe nyaya yake yekumba kwake umuri make achiti adauti mukadzi wake asikuona kufa asikutsikana naye mafambiro ari kuita nemararamiro ari kuita ati aona musukuru yawaya nandinainzwa azvanzira kuti ndikupe gonzi rangu uti kana mukadzi wake achifamba zvakaipa uchamubata kana pazvikuitika pano mukadzi wake uchazvibata ndozvatikatamba musukuru ndapa mushongo wangu kuti ichena unoda mushongo wangu ndamupa mushongo kuti aende unoita zvakaita akabva aita zvakaita ndopakazondifonera ita sekuru kunoku ndine nyaya yakundinetsa ndine mukomana wangu webasa anenge chigara naye pamba asi hanjenzi kusati chii chinge chiitika paari nemukadzi wangu kwakuti azona munhu uyo mushonga wamakandipa zvamakandipa zviyazvi ndaona zvaanenge apa mukomana wangu webasa ndomakavaya panapa ndofanira kuti aya uchiuya nemunhu wacho nevana ivo panapa kana ndikuti ndikuzomurapanura kuti ati zvakanaka ndo chikonzero vaya panapa nasi chakaitika ndechekuti vanonzi Batakunda vakatora hanzvadzi yangu iyi vakaenda nayo kumba kwavo vachiti kune basa anga achiri mudiki kudhara vachabva vanoshanda ikoko pasina pakazoita nguva bva vavhondifonera vachinditi hanzvadzi yenyu yarwara ndamboiendesa kuchipatara iri kuti musoro ndamboendesa kuchipatara asi iri ngoramba ichingoti musoro ndabva ndati anokwanisa kuuya here zvikanzi imi madi kuuya ndabva ndaenda ikoko bva ndanotora mwana bva ndasvikira kunana sekuru hanzvadzi dzana amai zvikanzi mukomana uyu ari kurwara anoda kuti tiende naye kuchipatara mangwana vataenda kuchipatara bvanzo nemukomana uyu anenge akabatwa nesiki nechirwere chepabonde vapiwa mapirisi akapiwa nemajekiseni akabayiwa asi hazvina kunge zvakabatsira hanzvadzi yamai ndo yaitandara naye ikamubvunza zvasei zvikanzi kungoramba zvichidaro patazongoti isirege timboita se timbofamba nemwana patikaenda unobatsirwawo pamasoro takabva tangosvika pazvanzi amai mauya nehanzvadzi komana yenyu iri pingati yakagara apa zvikanzi hanzvadzi komana yenyu ngaitaure zvayakaita indangofungidzirwa kuti kuba akaba ndikati wakaba here aingodai zvikanzi ndakati wakadiko hana chaakataura zvikanzi ende munomugezera muna matoro achakuudzai tagara bvaenderwa nasekuru wake hanzvadzi yamai vangu zvikanzi mukomana unofa rakacheka nyika taura zvawakaita ndopakabudisa mashoko ekuti amaitakunda zvikanzi amaitakunda kudii ndopakabva atanga kutaura nasekuru wake bva vandishedza zvikanzi uyu mukomana uyu akashina nemukadzi umwe hanzvadzi yamai vangu ndokusimuka nesu vataenda kumusha kwevara vaBatakunda hanzvadzi yamai vangu ndo yakatanga kusvika pamusha ndobva yataura nababa zvakadai zvikanzi amaitakunda vacho bva vashedzwa amai vacho bva vataurwa navo bva varamba zvikanzi handizvizivi
isu vatanonorarawo panomwe musha watakakumbira tikati zvone zvimwe tichaita sei vachange vachitiudza zvakanaka kuti todi baba yavabva taenda kuseni tikati todi todzokera here toita sei baba vandiwo pavakati zvoni mirai nditarise amaita kunda vaenda kumvura vauye amaita kunda vaye vakabva vatiza pamusha paye baba vandiwo pavakazotitsanangurira vachiti inini ndakanga ndakachengetedza mudzimai wangu angasisaite nguva nene anga asingachanzwisise kana kuteerera ndine kwandakasvika kwandaida kuona kuti ndezvechokwadi here kuti mumusha umwe hamuna chiri kune munhu ari kuita zvekushereketa nemukadzi wangu uyu mukomana ndopandakamubvunza waishereketa zvikanzi ndaishereketa nawo kangani tandatione nguva refu tichiita zvinhu izvi ko zvikazodii ndikazorara nawo amaita kunda vave vakandidai baba takunda vaendoko akanditi zvagona kuti aita mwana wangu wandakanotoro ndichigarisana naye ndina sekuru vakandibatsira ndichavafonera kana chinge ndavafonera ndanzi kuti variko ndokuudzai tochibatsirana toenda ndo zvaita kuti tisvike pano nhasi ndokuti kubva pakutanga zvechokwadi mukomana neno ndokusaka ndasvikawo panapa isikunze kuti uyu handina dambudziko naye randakaona pamusha aitogarawo zvakanaka handini asi nekuda kwekuti mumba umo manje ane mudzimai pandaitiwo semunhu anoswera achitenderera achitsvagawo kurarama ndaita zvokungotengawo mombe tichitengesa saka pandakazoona panapa handichaziva nekuti kwatinoenda dzimwe nguva hatidzoki musi wacho togona kuita kana 1 week tisati tadzoka asi paunodzokawo kaiwa unongonishunguka nemumwe wako wosvikapo otanga kukuudza zvakasiyana siyana hamuchapindirane kana mubhedhuru ndopa ndakazotiwo zvakanaka here izvi ndakazotiwo rimwe zuva tiri kutandara edu tiri mumabhava ndopa ndakazwa munhu ari kutaura kuti kuna sekuru vanogona sososo ndopa ndakazouya kuno saka ndauya kuno kwasekuru vakati hazvidiki zvindozvigona asi inini hwangu pachangu ndasina tarisiro kuti wangazvikwanise zvechokwadi ndangoti regai ndimboedzawo zviro zvedu saka shuwa ndakapuwa zvandakapuwa ndikanoita zvandakanoita zvandandaudzwa saka nekusazivawo kuti mwana wandiri kugara naye paamba manje ndiye kutoitawo zvisina basa nemudzimai wangu ndikati ndakazotoona mwana ndiye atanga kurwara patatane nguva pandakazvitawo zvaane nguva duku asi sevanhu vanga vajaira zvavanga vajaira kashiri nemuriro wadzirekerii ndobva wadzokororazve obva atanga kurwara mwana chokwadisi kutsanangura kwakaitamo ndoona ndakasvikapo kuti vazouya tataurirana mudzimai tochimubvunza paakangobvunzwa nyaya yacho kuti ndizvo here iye achiramba ava vachisimuka ini ndikasarawo pamba ndikati regai ndimbonopfigirawo mombe ndikudzoka mudzimai atotiza aenda saka kuti ndichimutsvaga kumba kwawo chaiko hako apa ndandisina chandandati ndavazivisa vana tete ndandisina kunge ndavazivisa asi kuti inyaya yekuti tangotirega titange taona kuti mukomana adi arapwa apora nechikonzero chokuti iniwo nezero rake zvokuti dai anga ari murume mukuru kana kutoteerera nyaya dzayo ndasingaziteereri ndaingoti aiwa idzi ndedzenyu idzo ina handizvizivi but ndakazoona kuti munhu ndakagara naye zvakanaka uyezve achiriwo mwana mudoko ndakatoona kuti mudzimai ndiye benzi ndiye akarezva mwana saka ndakazosvika poti alright regai ndichitaura nasekuru akazvigamuchira saka ndokusamaona tiri panapa tikuda kuti sekuru pamwe vamubatsire nekuti iwo vanotiwo zvinobatsirika mukazvikurumbidzira saka taona tikatanga kugara mamwe matare uyu anenge achingorwara zvakadaro uyu mujuru mujuru unoruma kana uchiruma chero nemabhora ake anenge achirwadza achidhonza uye chero makamene muchitorwadza zvakare nemusoro ngochitodaira mushonga wanototi ndinotodyara womera
kana wamera mushonga iwoyu ndosituramidza indogadzira. Asi munozokwanisa kuzorapa futi? Kana achinge akunze kuuya ndinorapa nura. Sana yawati kudii. Aiwa, uyu ndokusaka maona ndichiuya naye nerama dzake idzi kuti moyo unosvika upa kurwadza niniwo ndine vanawo wezero rakangoda kuenzana neiye. Handitendeka kudzokera munhu wausomubata vanozondibhadhara hongu. Izvozvo tinezita tichitaurirana togona kutozokubatsirana nekuti uyu mwana handina chakaipa naye zvokuti mudzimai ndirobenzi zvokuti kana kudzoka kumba kubasa anogona kudzoka asi mudzimai aiwa mudzimai handichatooti dai zvaiva zvichiafekta mudzimai handeitoti aiwa hazvidi kurapa nhuwa izvozvo nekuti manje vanhu vanenge vaiti hakuna mushonga unobata unoita kuti vanhu vabatwe handiti kana ndakauti aiwa rega ndikuitire zvinhu izvi. Aiwa ndagutsikana asi ndakarwadziwa zvakanyanya zvinorwadza. Ndichamubatsira zvangu semwana mudiki wandaura kuti mwana mudiki ari mukuru ndaida kumbomusiya ambotambudzika. Kana nini ndikusaka ndatongoti ngaabatsirwe zvokuti pamuri ponyu tinogona kuita tichibatsiranawo niwe kwake. Munogona kundipa mari yandoda? Mama mungudzo kana zvakanaka mungudzo rakadzi vana vabatwe vaneswa rukawo muudze mwana we hama yenyu mukamusiya achidarwa anofa asina kuamboenda kwati ndotonzwa zvakudzidza kuti mwana mudiko. Chokwadi kabatsirwe kana zvichibatsirika akabatsirikawo nini togona kugarisana asi mudzimai izvi zvinanditsvake umwe ndatoona kuti ibenzi nokuti haungati mwana wauri kugara naye uchichengeta iwe uchimubikirawo sadza uchimutuma kwese zvasiya nini mwana wako aiwa asi iwe munhu mukuruka ndiwe unofanwa kuziva kuti uyu mwana wangu ukatomushedza andoti mama baba. Pandamubvunza akatanga kuuya akati zvonanzi ivo vaindivinga ndichigeza here ndobva vatanga kundinyengetedza mumwe musi vachiuya murumu mandairara hanzi dhei rekupedzisira ndopavakandishedza vari mubedroom avo pandakanopinda imomo vanga vakaisa zambia asi vanga vasina kupfeka ndopa vakabva vandibata vakati hanzi iwe usataura kuti ndozvataita takabvira kudhara tichizviita saka iwe usazvirambe handi ndopa vakabva vandibata saka hanzi naye patakapedza kunosangana ndopa ndakanzwa mudumbu mangu nemabhora angu achirwadza. Nditore mvura ndauti umufore mvura kana kuti chokona zviri kutaura ndinoda kuti apone zvake handina kunyanya kuoma asi kuti semunhu unoisawo karuzhowa pamhuri yako kana waona kuti hamusi kunyatsowirirana unoda kutsvagawo kuti kochii chaita kuti munhu uyu achinje ashanduke kubva zvatakagara tese asati akambozviita zvingaizoitawo here kuti tingararama tese munyika medu muno munoda kunge murume uchishanda asi nguva yenyamutora inenge nguva diki diki kuti makaenda maidzoka within a week sometimes unogona kuitawo 2 weeks kana basa risina kunyatsokufamba nekuti dzimwe nguva unenge une matargets yekuti uda umombe kana 50 pa 50 hauna kubata target saka untomboitawo kana 2 weeks uri kutsvaka ndikutanga ine ndikutione zvada kuti uite ugese eti yake
ndichitaura kana kuti mufure mvura andikutenda nemuro wako wese kuti uda tapore wamuregerera ndamuregerera mufure simudza hembe yake fura padumbu aka fura futi chamukurongera water wazodya nokuti iwo watenda aiwa handotenda ndiwo matenda angu basa angu randakaita handotenda Sekuru makadi tiripo wakati womuzukuru ndiri nani sekuru ndakuziva kuti sekuru Chaminuka vakabva nekupi zvakatanga sei ini ndakangoti zvinhu zvaitondisa ndakatombotanga kurwara sokuti kurengo munhu akupenga mukufamba kwandakanga ndichiita mai da kuti zviite zvakanakawo ndopandakazonga kuti simbu riri pauro rasekuru Chaminuka ndokubva ndazofamba nevanhu vekwaseke vanovendo vaigara namambo Chaminuka ndafamba navo kuenda nomudungwisa magara mambo Chaminuka ndisingamuzivi ndoti anzvimbo aisi nzvimbo yandakakurira ndinavo kusvikira ivo vazobvuma kuti ava ndiye mambo Chaminuka watoziva ndapinda nomudungwisa vachiona masimba ezvandaita zvinoitika panyama yangu zvekutoti kana chero hama dzangu baba vangu namai vangu vakandibereka vaitopfuwa ndomwe ndakupenga asi chii chaitika sekuru zvandaita zvisingazwisike ndakona kuti kana ndikaenda karara ndakona kuona hondo kana ndakarara ndakona kuona zvinhu zvakasiyana siyana zvoita kuti nhasi ndikaenda kana kwakati zvikuru ndiri mwana wechikoro ndakona kuona vanhu vachinditsvaga vanhu ndakona kusangana navo zvechokwadi but vasingandione kuti ndaenda rekupi ndichitovaona tikana zvadaro manje ndabva kana ndanga ndadzokera kumba nesadzokera kuchikoro soti vanhu vanenge vatsvaga ini navo ndisikazoti chii chinokonzera ndikatoziva kuti mweya uri mandiri ndowava Chaminuka kwatotora makore ndakazotaurwa nemwatwa chibata matosi ari kuZhombe mukunge ndichifamba ndichida kuti zvakamira sei zvikunetsa chii pandiri uye mweya wacho waitaura kuti ndini Chaminuka ndini mhedu dzepasi ndini muda vanhu uchiti ndaigara ndakambogara ndindatonga ndiri pana pasi pamire mwana wekwarwisi anove mwana wampinyi wachingama sanda regorekore kuti ndo zvaingotara mweya kusvikirawo mukufamba kwandakaitawo vanhu vachizvitambira kuti izvi ndo zvatinoziva izvi kusvika pari nhasi ekubirwa iwaya ndinabatsira vanenge vakazvimba matumbu ndinobatsira vane rukawo ndinobatsira zvemudzimba ndinobatsira chero kurwara kupenga changu chaiko ane akasungwa netambo pana panoswi kuti sunungurai akangosvika pamusiwo pangu apa bedzi apa ndikangoti zvandaita bedzi obva akotsera apa atomuka ati oraiti kuti ndine zvakati wandei zvandinoita kurukawo munoisa here imimi kari munongosunungura chete imi munoisa here kuziva kuti unoiswa sei ndinoziva asi amuise kune vazokuru vati inini sekuru murume wangu adai kana mukadzi wangu adai saka inini da kuita security munozviite izvozvo ndinogona kuzviita asi handiwazosunungura vanenge vaitwa izvozvo nekuti ndeiziva kuti anosunungurwa sei mushonga wembavha vazukuru mushonga wembavha uriko chero kuti munhu akaba kana akabirwa zvinhu ndogona kuti munhu atsve paanenge ari anotsva kusvikira adzoka paakaba ona achitenderera ipapo kana kuti anovaiwa miri wese kutenga kukwenya kusvika adzoka paanenge adzoka paakaita dambudziko rake ndirira izvozvo katiti munhu akabirwa
toti abirwa kwapera kana kuti masvondo maviri akazopana mbavha inobatwa chero kwaita 3 months mbavha inobatwa nokuti mushonga wandinogadzira wandoishandisa ipapo unonobata pamunhu akaba omutambudza. Mashoko andoda kuti mududze muri Zimbabwe ndiri kuti vanoita zvakaipa vanobira vanhu vakayapana apa vachiti munhu atibira ndinogadzira vanhuwo kuti vanhu vadzokere kwakaba koita zvakare chero vanhu vachitambudzika futi chero asina mari ndogona kumubatsira nekuti anenge ari munhu womunyika ndogona kubatsira kuti andibatsira vanhu vane mari chete chero asina mari ndovabatsira kumhuri yeZimbabwe nekuti mweya uri pandiri wakaenga vanhu ndowe vanhu. This is YeMombe TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street ngazoona ndapa news ndakawandrwa nema views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.